Nhasi uno tava pazuva re10 Jehovha ngaatitungamirire. Tiri pachinhano chechishanu, part 5, pamusoro penyaya iya yeGetsimani. Tichida kumbotarisa kuti Getsimani zvinomboreve chiko, zvii zvaitika paGetsimani musi wakapinda Ishe wedu Jesu Kristu navadzidzi vake paGetsimani, zuva rokupedzisira kuva navadzidzi vake. Waida kuedza kutitaurira kuti chiiko, sei akaenda kugomo remuOrivhi nekumunda weGetsimani, nzvimbo yakanga iri yezvisviniro zvetsubvu dzemaorivhi. Amen. Kana kuti hute dzemaorivhi. Naizvozvo takataura pamusoro pekuenderera mberi pakutenda kwedu, chiiti iyi iprogression yokuti tisvike kuna Mwari. Kubva pachidyo takapinda pane boka rekutanga rakasiyiwa, boka rechipiri rakasiyiwa, iye akazoenda pamberi ari oga. Takataura kuti zvine chekuita netebhenekeri, hanti? Ndicho chidzidzo chedu chatanga tichifamba nacho pazuva re10. Takati isusu pagurumandira rakasiyiwa pakutanga iri rinoreva mabasa nezvibereko zvomweya. Johani Mubhabhatidzi anoti tibuditse mabasa anoenderana nekutendeuka. Tinofanirwa kugara tichibuditsa muchero sezvakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Akazvitaura pamufananidzo wemudyari kana kuti wemukushi, zvichinzi zvimwe zvinowira panzira, zvimwe zvinowira parukangarabwe, zvimwe zvinowira paminzwa, zvimwe zvakawira paivhu rakanaka. Zvikanzi nzvimbo idzodzo dzakawira zvaikushwa izvi, mhodzi idzi, zvikanzi zvakafanana nemwoyo yedu. Mumwoyo medu ndimo mune mifungo yedu, ndimo mune zvinhu zvatinokudza nezvatisingakudzi, zvinhu zvatinokoshesa nezvinhu zvatisingakoshesi. Ngatigare tichibuditsa mabasa anoenderana nekutendeuka. Kutendeuka kubva pazvinhu zvakare, zvinhu zvataiita tisati tave neumwari, tisati tave neuJesu, tisati tave neukristu, tichienda pazvinhu zvitsva, zvinhu zvakarebwa nomurayiro, zvinhu zvakarebwa navaprofita, zvinhu zvakarebwa naIshe wedu Jesu Kristu, nhoroondo dzake dzatinorava tichinzwa pamusoro pake, zvinotikurudzira utsvene nokururama. Takati gurumwandira ravadzidzi vakawanda rinorevawo miteuro, zvipo kana zvibayiro zvatinopa kuna Mwari. Zvose izvi zvinobva pagurumwandira iri, tingazviti zvibayiro zvekururama. Zvinoti kana zvasanganiswa zvingatiburitsire utsvene. Vanotevera vatatu vaye, Sifasi, Jakobho naJohani, vakanga vari pakaboka kavo vega. Tati vakaita senzvimbo tsvene. Nzvimbo tsvene inotipawo hutatu hwemwenje, chingwa nezvinonhuhwira. Gurumwandira ndiro rinobuditsa zvinhu izvi pakusanganiswa kwaro, pakusanganiswa kwamabasa kunobuda zvinhu zvitatu izvi: kukura pakutenda, kuve nezvitatu izvi panguva yose, utsvene, mabasa ako ari shure. Kugurumwandira ndiwo anokupupurira. Chakanaka ndechekuti uri pedyo naMwari kare, zvetsvina wakasiya. Mwari anonzwa zvose zvaunotaura nokuona zvose zvaunoita. Mifungo yako ngaisundwe saizvozvo. Urege kuzvinyengera kuti zvimwe ungaite chakaipa Mwari akasazviziva kana kuzviona kana kuzvinzwa, nokuti hakuna munhu wenyama asingaidzwi, tose tinoidzwa.
zuva nezuva, mutendi neasingatendi. Asi asingatendi tingati anoidzwa here kana kuti ari kungorarama upenyu hwaanofanirwa kurarama hwakarashika? Angaidzwe naniwo? Ndizvo zvaanotoziva, ndizvo zvaanotokudza. Minyengetero tatiri pagurumwandira nezvibayiro zvakawanda. Asi nyangwe kana uri panzvimbo tsvene, nyangwe ukasanyengetera sezvinoita gurumwandira, wakasateura kana kubayira, Mwari angori pedyo newe nekuti uri mukati metebhenekeri yake. Ungava munhu anotokurumidza kupindurwa pane munhu ari kugurumwandira. Hama dzangu, kutenda kunodikanwa zvikuru. Kana musiri kunzwisisa zvandiri kutaura izvi pamusoro pekukura pakutenda kwandiri kutaura nekuenderera mberi pakutenda, takanangana nekuva naMwari, endai munoverengawo pana muprofita Isaiah chapter 28. Muprofita Isaiah makumi maviri nesere kubva pavhesi ye23 23 kusvika pana vhesi ya20 munzwisise kuti ari kuedza kuti chii. Nguva yakanaka, pane nguva yechinhu nechinhu. Muri kuzvinzwa? Rangarirayo kuti haungosvika panzvimbo iyi tsvene nyore, haungori kana wangoti vhu. Jesu akanga ototaura kare achiri kuenda kumunda, achine gurumwandira, akati ndakutodzwa kukanganisika mumweya mangu, ndiri kunzwa kusuwa nekutambudzika. Zvikanzi pakunyengetera kwake wakaita zvekugomera. Zvikanzi wakadonhedza misodzi kana kuti dikita rakaita seropa. Naizvozvo kusvika panzvimbo iyi pane kugomera, kuchema, kudikitira nekutsanya. Chimwe chinhu chinototaura pamusoro penzvimbo tsvene ndechekuti kana wavapo uri munhu anoda Mwari, zvose zvokuti kune mutemo hauchazviona. Wave munhu anongogara ari kurutivi rwakanaka rwomutemo. Mweya wako unosema kutadza, mweya wako unosema chakaipa. Muri kuzvinzwa? Asi chakanaka ndechekuti wakazogomerawo wava panzvimbo tsvene, uchitsanya nokuchema, uri panzvimbo tsvene, haizi miteuro yako chete inenge yakupinda kumberi kweyako. Newewo unokwanisa kupinda mukati munzvimbo tsvene tsvene. Ipapo zvifungisisei chaizvo. Makanzwa michinzi hakuna vakaona Mwari, hakuna vakaona Jesu, hakuna vakaona mweya mutsvene. Ndinokutaura kuti varipo vanoona Mwari, varipo vanoona Ishe Jesu, varipo vanoona mweya mutsvene. Vanopinda nekubuda panzvimbo tsvene, vanopinda nekubuda mudenga raMwari. Musazoti katunaka, maakundifananidza nani, maakufananidza zvandiri kutaura naniwo. Pane muchinda anopinda wekuZimbabwe ikoko anopinda nekubuda paanodira anenge anonzi Heavenly Army Commander here or something like that. Hatizvizivi kuti anopinda nekubuda here, asi ndokutaura kwake anti. Asi kureva kuti chinhu ichocho hachiko. Hobu mungatende kuti
kana mungasatenda kuti anopinda nokubuda, asazvireve kuti hazviko kune vamwe vanhu. Iye ari kutongotaurawo zvinhu zvaanoziva kuti zviripo nyange iye asiri kuzviita zvake achingozvikudza. Muri kupanzwa? Imi musafunga kuti hazvipo, zviripo. Musadzikisirane nekudzorerana shure muchiti ungaizoita izvozvo, wakuda kuzvikudza pakunamata. Ndokunoti kutaura kwamasatanist amunenge munawo sehama, seshamwari. Unzi iwe ndowakuzonamata maningi iwewe, unoziva kuti uyu munhu muroyi uyu, munenge motoda kutoroyiwa ipapo kana makanzwa munhu akutaura izvozvo, kuti haufanirwi kunge uchinamata, haufanirwi kunge une umwari hwakapfuura hwevamwe. Hutori uroyi ihwohwo hunenge hwatobuda paari. Anenge asingataure ega, anenge achitotaura nemweya. Mweya waniko? Wasatani. Anenge akatogarwa kana kugagwa nemweya wasatani. Ehe, mifungo yedu ngaisundwe neutsvene. Tizive kuti Mwari anotiona zvose zvatinoita, zvakaipa nezvakanaka. Tigomerewo pakunyengetera kwedu nyangwe tasvika panzvimbo tsvene, nokuti mukanda wokupinda panzvimbo tsvene tsvene uripo, seri kwechidzitiro, nekuti chidzitiro chakatsemurwa kare. Chakatsemurwa naIshe wedu Jesu Kristu zuva raakafa pamuchinjikwa. Zvikanzi zvazadziswa, kwakanga kusingakwanisike kupindwa kuya kwava kupindwa navanozikanwa naMwari wedu kunzi ava ndevani? NdevaKristu. Kuita mabasa akanaka kwakanaka, asi umwari hunofanirwa kuvapo. Zvikanzi nyangwe navakaipa vanoita mabasa akanaka. Saka imi musazozvikudza nokuda kwamabasa amunoita. Ivai nevavariro yekupinda pana Mwari apo, muchipinda nokubuda pana Mwari. Kana izvo zvisina kukwanisika, handisi kuti mirai, rambai muchivavarira kufadza Mwari. Haikona kuzoti ndazonyanya ini ndanamata ndaita sei daiso, asi handina kupinda pamberi paMwari. Handisati ndambomuona Mwari wacho, handisati ndambomunzwa munzeve dzangu, handisati ndambomunzwa nyangwe nemumwoyo mangu achitaura. Rambai muchitsungirira pakunamata. Handisi kuti munenge makarashika pakunamata kwenyu kana kuti zvamunonamatira, asi dzimweni dzenguva manzwa ndichitaura kuti mweya mutsvene unoita zvokutosvinwa kubva patsubvu dzemiorivhi. Muri kuzvinzwa? Mweya mutsvene unoita zvokusvinwa nokupiswa kubva patsubvu dzemiorivhi. Naizvozvo chimwe chinhu chisingazive vatende ndechekuti mweya mutsvene unotongogara vanawo kare, uri pedyo navo. Dai waitaura kuti aiwa ndiri pano, musanditsvaga zvenyu, ndiri pano, verengai zvenyu shoko. Dai waitaura sekudaro, asi unotozoti waverenga shoko wozoziva kuti mweya mutsvene uripo. Musaverenge mifungo yenyu iri kune zvimwe zvinhu zvamunoda kuita, nekuti vamwe vanotoverenga vachitofunga zvavo zvekupomba, vamwe vari kutofunga zvekuba, vamwe vari kutofunga zvavo zvekutuka. Havasi kuisa, havasi kukonsentreta, havasi kurasha zvimwe zvinhu zvose, havasi voga, vari kuda kupinda pamberi paMwari vana Satani. Muri kupanzwa? Shoko iroro iri rine mweya mutsvene. Kana uchitoziva shoko raMwari, utori muprofita nechekare. Musazoti ndina kuzonzwa inzwi raMwari richitaura.
iro riri kutaura richibuda mubhaibheri. Handingainzwira Mwari. Kana wakaisa pfungwa dzako pamwe chete, wakakudza utsvene kupfuura zvinhu zvimwe zvose, wakakudza Mwari kupfuura zvinhu zvimwe zvose, uchanzwa Mweya Mutsvene achikurayira kubva mubhuku. Haufaniri kutomuona Mweya Mutsvene achifamba pamberi pako agouya asvikokubata pachifudzi agoti uchinamata wakatsinzinya agoti aiwa ndoda kuti chakati chakati kwauri. Mweya Mutsvene anongotaura nguva dzose nekuti agara aripo. Chaari kuda kungoshingwa chete kuti abude. Asi ndati mungwarirewo chikuita sei? Kuverenga shoko muna Satani. Kubata bhaibheri unokwanisa kuriverenga wana Satani mukati. Zvinokwanisa kuitika izvozvo. Ndingade kutaura zvangu zvechinhu chetatu zvingareve mapoka aya ari matatu. Asi musakanganisika nazvo. Zvingangoiti kuona vanhu vane mainterest andinawo. Mukuziva Mwari unowana zvakawanda, unowana zivo yakawanda. Wakakumbira chinhu wakada kuchiziva, unokwanisa kuudzwa pamusoro pacho. Muri kuzvinzwa? Nekuti unorarama, unoda kuziva kuti zvinhu zvinomboreve chii zvandiri kuona mukati meupenyu. Unoita semwana mudiki anenge achitovhunza kuti kumwedzi watinogara kuona uri kupi? Uri kudenga? Unopenya here? Une chiedza here? Muri kuzwa? Asi tinoziva kuti mwedzi hauna chiedza. Mwedzi irima, unotovhenekera. Muri kunzwa? Kuti chiedza kana chichitobva kuzuva chakarova pamwedzi, ndo kuzoti uvhenekere pasi. Zvichienderana nekuti zuva riri kupi. Handi zvinhu zvose izvo zvinenge zvichida kuziva, Mwari anotozviziva kare, akazara nesainzi dzose. Naizvozvo anokwanisa kukuudzai makamukumbira. Edzani kuti gano. Chakaterebei chidzidzo chacho ichocho, but edzani kuti ndatopinda kare kune kwandoda kuenda. Ndatini mapoko matatu aya anga areve zviratidzo zvemudenga. Ina handizvizive. Handina kumbobvira ndaenda kudenga. Handina kumbobvira ndaenda kumwedzi kana kunyeredzi. Asi zvinhu zvatinongoona tiri pasi pano tichifunga kuti kwakamboita sei ikoko. Handizivewo kuti imi makazviziva zvingakusvisei kupi. Nekuti noruzivo rukaramba ruchiwandisa, mungapedzisira maita zvitundumusere. Makazoda kusvikawo kunzvimbo idzodzi dzinomirirwa namapoka aya. Naizvozvo handingaziva kuti zvichakusvitsai kupi. Asi mungangoita interest kana kusava nehanya nazvo. Isu tiri vanhu vanoda kuenda kuna Mwari. Zvinhu izvi zvinotaura hukuru hwaMwari. Hatizvinamata, tinongozviona nekuda kuzviziva chete. Ndingape semuenzaniso watinoti maplanets aya, handichaziva kuti shona iyi inozi ndiyakuzondinetsa kuti ndizive kuti kana kuti maplanetary systems. Pane mamwe amunoti maconstellations. Ndingati kuunganidzwa kwenyeredzi ndo maconstellations kare. Apa ndikutaura zvinhu zvemwedzi nezvenyeredzi ndo zvandakanangana nazvo. Asi ndoda kutaura zvimwe zvinhu. Pane mamwe amunoti maMilky Way, ana Orion, mamwe zvakangowanda zvamunotaura. Fange tikatarisa pane watinoti Orion uya,
zvikanzi mungaone nyenyenzi nomwe kudenga uku kana makatarisa, asi ungasvitsa nyeredzi dzinokwanisa 15 kana 16 kana zvakutariswa chaizvo chaizvo. Rangarirai patatangira paipo kuti boka rekutanga gurumwandira rakanga rinekwanisa kunge rine vanhu vanokwanisa kusvika 15 kana 16. Pabhande raOrion iyeyo handiziva kuti anozi ani nachona, kuzvigugula kana kuzvigugura, zvikanzi rine nyeredzi 3. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Mosquito ari kunoka kuma. Pabhande raOrion pane nyeredzi 3. Zvikanzi asi mberi kwebhande iri kune imwe inonzi Alnitak B. Handisi kureva kuti hakusina dzimwe nyeredzi, ndiri kungotaura kuti marongerwo azvakaitwa kuti zvida takatarisa kudenga taisofanirwa kuziva kuti chii chaitika muGetsemani. Asi tinonoka kuziva, tinonoka kudzidza zvaitoda Jesu kuti auye. Zvanzi Alnitak B iyi inyeredzi inotenderera Alnitak A kamwe pamakore 1500 years. Kutendereka kwayo inoita 1500 years ichitendereka Alnitak A. Inyeredzi dzandiri kutaura idzi. Chimbofungai kuti makore ane chiuru namazana 500 kuti ungotendereka imwe nzvimbo. Naizvozvo muunganidzwa wemaplanets aya kana kuti maconstellations aya kana kuti nyeredzi idzi makatarisa nhamba dzandiri kukupa idzi, motarisa muchadenga, zvichida muchaona zvine chirevo. Tichitora pane zvatiri kuwana muGetsemani imomo, hatida kuenda zvangu kuna Jobho anenge achitaura nezvemwedzi uri kudenga kana kuti hatida kuendeko, toda kungotaura izvozvo izvi kuti isusu takati ungano yekutanga ine 15 vanhu, vaapostora navakadzi, kana kuita vanhu 3 paungano yepiri, kana 4 kana 1, makanozvitarisa muchitsvaga maplanets iwawa, muchitsvaga maconstellations iwawo, pane zvimwe zvinhu zvamungadzidza kubva paboka regurumwandira kuendera pane kaboka kadiki kuenda pane mumwe chete Jesu ari pamberi. Makatarisa macombination aya anoti 15, 3 na1, combination imwe chete. Mukutarisa muchadenga 16, 4 na1, 7, 3 na1, 8, 4 na1. Zvida pane mungaone miunganidzwa yakamira saizvozvo izvi. Handingazivi kuti pane chamunenge muchitsvaga here, asi mungangozopedzisira mawanawo chimwe chamanga musingatsvage makangosvika ngweri kana mangoti vhu pachiri. Uyezvo ndinovimba kuti naMwari muchachiwana chinhu ichi, nyange zvenyu musiri kuchitsvaga, nokuti ndizvo zvinongoita vose vanotarisa matenga. Vanenge vachingotarisa vachishamiswa nekuwanda kwenyeredzi, vopedzisira vava neruzivo. Asi imi kana mane ruzivo rwekuti Getsemani, zvatakadzidza zviyazvi, tinozviona nyange muchadenga, makangoti makatarisa muchadenga makaona ukuru hwaJesu kana hwaMwari. Ko Bhaibheri munenge mucharidarei?
aiwa, ndingoti murangarire chete zvinhu zvatiri kutaura izvi. Nekuti zvainzi kare, mirayiro yangu ngaive serundanyare pameso ako. Zvikanzi vaite ichipa mpendero yehanzi dzavo, vaisa masa kuti varangarire mirayiro yaMwari. Ini ndiri kuti kana mukatarisa zvinhu izvi muchizvifungisisa, mucharangarirawo Ishe wedu Jesu Kristu muGetsimani, nezvatinokwanisa kudzidza kubva pane zvaaita muGetsimani. Izvi zvingatiendesa pane chimwe chinhano. Vekare vakanga vasinganyore mabhuku, vaitongoudzwa, vaitongopinda musinagogo musi weSabata kuti vaverengerwe kubva pamascroll kana anga aripo. Asi vakafamba naMozisi, vaitozongoverengerwa murayiro wose pagore rinomwe. Zvirangarirei izvi, hama vadiwa.